unpopular gospel characters. Saka ndoda kuti ndikudze nyaya yemuna murume wane chimbotaura nezvake. Ndoda kuti inonzi season 1 episode 2 ya Judas Iscariot. Hallelujah. Ndine hurongo kuti manga mutarisa baba patwambo uya mwana wa baba. And the gospel language this time, we go to our in the so, and so, leadership, and funeral. Nyaradzo handingatadzi futi kutaura nekuti murume watakaunganira pano neniwo ndomuziva. Handingatauri zvakawanda but shomanana ndiri panyaya iyoyo yekuti kana ndakazvitarisa nemanzwisisiro angu andoita kutendeuka kwemurume uyu it was a confirmation or it was a fulfillment of the gospel. Jesu ane zvaakangoita mumashure umu zvino zadzikisa matendeukiro akazoita murume uyu. Ndoda kuti hapana nguva yekuverengesa zvavo but kana mazowana mukana munoverenga kuna Mateo 21 kubva pa1 kuenda pa7 Matthew 21. Zvinonzi Jesu ari mugomo Mount Olive anotuma wakomana wake kunotora mbongoro kana kuti dongi ranga rakasungirirwa. And the gospel are not Piranamboita, Chief Piranakuita, Nuro Rangari, they come with our authority because it's like Jesus, the Angari leader. Akatuma mafia rake mulocation. Zvakaita panapo anachakonza wakanotora dhongi rakasungirirwa. And he knew kuti it was illegal. Akatoti kana muchine kwabvunzwa munotaura kuti ndindadaro. Kuitira kuti vanhu vanozviti ndovabirwa wabvunze kuti uvatorerei. Asi vanga vaine nhoroondo yemurume aidzi Jesu kuti anga asina kumira zvakanaka. But haisiyo nyaya. Nyaya yangu iri panyaya isinganzwisisi newanhu. Dhongi ranga risiri rega hanzi ranga riine kamhuru muchirungu vanotika court. But dhongi ranga riri chirume because mubhaibheri rechirungu vanobva vataura kuti SASS which means kuti ranga riri chirume. Vamwe vobva vatayiwa dhongi kumambo Jesu kuenda nedhongi aida kuratidza kuzvininipisa inobva ndati aiwa chigumira ipapo because dhongi rechirume iri harina kana kuzvininipisa kwarinako. Rine nyaya kana kune vanoverenga vanoziva kuti dhongi rechikadzi rinonzi Jane or Janet. Dhongi rechirume rinonzi Jack. Ndo mazita acho munobvunza isusu saka tinopota tichiverenga tokuudzai. Ndo vakazokuudzai kuti zvinoreva chii. Dhongi rechirume nhoroondo yaro necharacteristics history yayo kana kuti DNA yaro ndeyekuti kana rangoti kure kurei rabva pazera recourt it becomes very violent. It becomes very unpredictable. Ari atrastike rinenge richingodhauta chete kuti pandakamira panapa vanhu vane zvavari kuda kundiita. There is a special characteristic riri padhongi rechirume. Rine a very powerful sense of rinenge ratonzwa hwema rimwe dhongi revamwe mabhebhe emadhongi ari 200 meters away robva ratanga kukonzeresa riri kunoko. Vane homwe dziri kusiyiwa wotadza kuziva kuti ko chaita kuti dhongi ridai chiita kwakuma zvakanaka nyaya iripo. Saka inini I tend to argue kuti kana muri kuti dhongi rechirume Jesu aida kuratidza kuzvininipisa inoti aiwa kabhozi dhongi ranga rakamutakura harina kuzvininipisa is violent maybe mukati kamhuru because hapana kwandakazongoona pakanyorwa kamhuru kunzi kakazopiwa bhaibheri kakatakura then Jesu akatakurwa it was just torai nekamhuru kacho muuye nako.
But in tinoona kuti panyaya Jesu yekuchuza kuenda kunotakurwa nedhongi rine hunhu wakashata kudaro achisiya machariots anga atoko dzimwe ngoreo dzakanaka dzekuti dzaidhonzwa nemadhongi iye ari mukati but haana kuda kudaro because ari nyaya yanga achida kusiya ataura kunewe nhasi inowa ndo same story yakazoita kuti murume uyu atendewo iye anga achimwa hwahwa nyaya yake yanga iri yekuti kunyangwe zvose zvinobvapauka zviri pasi pano pezuva kunyangwe zvose zvinokunetsai kunyangwe zvose kusanganisira murume wenyu anosiya mutoro wemhuri yake achikanganwa kuti ndine vana kumba kana achinga anzwa hwema hwemabhebhi musango kana ini ndichinge ndauya ndagara pamusoro pake nababa wangu ari mandiri zvinodzikama hapana zvekuti hanzi uyo anopenga zvekudaro aichisa imwa hwahwa but Jesu akamuwanira nyasha akauya akapinda mari akadzikama akafa kudzeoda kumuone chete kuti simba ramwari rinoshamisa nyaya iripo yanga isiri yemunhu anomwa hwahwa chete nyaya yajesu yanga iri yekuti zvinhu zvose zviri violent zvinhu zvose zviri unpredictable in your life hanzi dhongi rikamukanesana naro rinogona kana kukuruma zvoreva kuti kunyange kumusha kwenyu kune ngozi inopota ichimboruma mamwe mafamily members achibva pakati penyu izvezvi mashota kana jesu achinge auya violent spirits dzinodzikamiswa iko isati yarikwa but muchitorarama muchidya muchiguta nyaya yangu ndeyekuti dhongi rakari violent jesu haana kuda kuriita eradicate kuribvisa no akarisiya ririko nyaya yandikutaura ndeyekuti mamwe maproblems haasi ese anofanirwa kuparadzwa zvachose anofanirwa kuramba ariko zvavo muchikotaura kuti musha medu mune zvakati but jesu azvidzikamisa uchifamba uri pamusoro pemaproblems iwayo uchienda mberi zvacho zvinonzi zvakaoma zvinopfawiswa kana jesu achinga aenda pamusoro pazvo baba madzogo ndinongoti fulfillment yekuti vakanga vagarwa jesu akanga auya akapinda mavari mai madzogo ndo vaikumbira kuti murume wangu kuchitatu asi haisi nyaya yekuti vakaenda kucounseling aiwa pane mumwe murume ari kuti kana achinga auya pazvinhu zvenyu kunyange zvinopenga sedhongi murume wako kunyange achi rinoita dhongi rinotokanganwa kuti ndine mutoro wandabva nawo kumba vanhu ndasiya kumba kuchimikwa muriwo sadza ndii ndinaro murume wako futi paanoenda kupattime kushurugi anogona kutokanganwa futi kuti ndine mutoro wemhuri wandakasiya kumba achibva atorasa ari ikoko jesu shoko mateo 2021 kutaura kutaiwa kana jesu achinga auya kana achinga agara mune whoever or whatever type of problem zvino kwedu tinoti zvinoteramira yes ndinoda kuti ndingokusimbisei kuti handizivi zvangu vanoti wafirwa vanobva vanzwisa tsitsi but ndine nyaya mazuva ano ndikufamba nethe unpopular gospel characters saka ndoda kuti ndikuudzei nyaya yemuna murume wandichingotaura nezvake ndoda kuti inonzi season 1 episode 2 yaJudas Iscariot Judas Iscariot yadzoka futi ndoda kungoti nditaure namai madzoko kuti vanzwisise kuti aiwa hapasi pese panonzi unochema continuous ende ndine nyaya yamai madzongo ndichabva ndaibatanidza ndobva ndapindura futi vamwe vedu pakati pedu kunyanya vakomana wechidiki vanogara vachibvunza kuti tomboti ndaita zheti rangu kana kuti ndangorisa kahwani ndobva ndabhagura kana kuti ndobva ndaponda vanhu ndobva ndawana bhegi ndobva ndauya nemari chidimbu kuchechi ndonopa kuna mwari inini nekusachena kwangu ndinosara ndiri papi kuto kwandaita kuchechi kunokanzurana here nekutadza kwandakaita mwari chaiye anoti chii panhau iyi kunyange amai vamwe vanoti vaine zvikomba zvavo 10 woti 1 ndo 10% wobva wati whatevhe zvinobviswa nechikomba ichi wouya wopa kuna mwari maita henyu bhizinesi rangu ri kufamba mukadzi uyu ari kubvunza kakuti saka zvinondisiya ndiri papi because kuchechi hawasi kuramba
Saka kana ndaisa mbaketu zvobva zvaireswa namutumwa. Does that mean kuti ndezvimi zvangu zvazungurutswa? Amen. Andisura kuti kupindura ndichiti hongu kana kuti kwete kana kuti zvinoita kana kuti hazviite. Ndoda kuti ndingokuudze anga ine basa reassassination raifanwa kuzoita. That's why he was allowed to get in. Akawa the first off anga aripo. Aita madira atengesa Jesu. Mamwe ma scriptures andongoverenga vana Nikodimu ndinonzwa zvitaurwa kunzi the spirit yakanga iri pana Judas yakamushandisa kuti aite fulfill assignment. Yakanga yabva, he was back to his senses. Akutoona kuti zvandaita izvi, this is not good, because Jesu achamuka. Anonzi akapfuura nekumusha kumba kwake akatoona mudzimai wake panobva taurwa kuti mudzimai wake aitobika huku yakaiisa pamarasha. Vanga asinganzwisisi zvakaitobikwa huku akaisa pamarasha akataura kuti inini ndakuenda handichakwanisi kuti ndinge ndichirarama because zvandaita izvi munhu wandauraya wandaurayisa haasi achamuka and I will not have peace even ndikagramba ndiri mupenyu ndichangourayiwa nesharia law. So on his way, so apa ndipa mai madzoko vekuti unogona kutoo zvinonaka murume afa, it's not a sin. Life should go, and this is even the normal shika with Japan and Baba Mini, my introduction. Otherwise, Baba Mini has changed. Mukazaka Siwanam Kumangari Eota. Go and we could see Munungo Tora. Munungo Tora Muchi Panem Shumira Randit Mukazwe Naka, I think that's where she took. I don't know Zimkazwe Naka. Munotora zvine violent munosara muchichengeta mhuri kuti asa ashungurudzike. Ipakutorovadza ndekuti kana mukadzi waJudhasi akasara achitodya huku, ko mukadzi waYehodha akasara achidya nhoko dzechironda sei? Ipo paine vanhu vapenyu vane matama mwane nemagirazi, hamusikuona kuti munenge matadza kutivisa shoko raMwari. Shoko raMwari ndichada kupadzoka pekuti shoko raMwari kana richienda mune vanhu vasina simba rekuti shoko iroro rizadzikiswe, hapana zvamunenge muchiita. But ndauda kuenda panyaya yewakomana. Audza mudzimai kuti ndakuenda akapfuura nekuna high priest, mupriest mukuru, achitraya kuda kudzosera mari 30 pieces of silver kuti mari kana kumba kwangu kwatinobva dzinza rangu handidi kuti riite inherit this type of wealth. Torai zvenyu, muprista haana kuramba. Ndoda ndoda kuti ndizi iri nguva ino iyi vatungamiri vanhu matreasure vana baba shuvari vanotora mari otenga munda topota tichizoti vanobva kure kumalawi vana baba magombo kana vachinge vazoshaya ndo kwatinenge tichienda tichinova week record. Ndo zvanga zvichiitirwa time iyoyo kwete time yatiri. So unoona kuti even this generation mari yako ikauya pane zvinongoitwa namwariso zvekuti inotoshanda mukereke but ichishanda zvimwe zvinhu zvisina kukosha stereki. Handizivi baba chivara vangazopindura zvavo but I think kuti mari idzodzo muchechi ndo dzimwe dzatinovakisa masafety tank. Mari dzamunenge mauye mabhagura dzisina kuchena dzese hatidzidzorere hatiendi kudziziva dzinoshanda muimba yamwari but dziri kudiwi risina kuchena stereki because ndo kunoenda mari dzemhondi because pakati penuwo futi patori newo dzimwe mhondi dzechibage mumhondi ndinotichi kana chiti mhondi dzechibage ndo vaivai kuti amai anopiwa tishi rine mango 10 anodya 9 moti mapedza dzese 9 wotokudza kuti ndinodya 10 ndopenga here? Ndadya 9 but kupenga kunototangira pakudya chibage 4 uri munhu 1 inenge yatoo problem. Anonzi mabipolar disorder inongorika sort of kamhengera mumba uchipenga bhijani but uchitonyora exam uchipasa vanhu vachitofunga kuti munhu ari kuziva zvaari kuita. But ndinoona kuti Judas mari yake akaisiya
wamwe ndoto wachiti namo yangu ipita singe ndakauraya Jesu. But andina namo yandoziva yerudzi rwakauraya Jesu yaungafananidza nayo. Because kwanga kusina namo, mukadzi waJudas ndakubudza kuti murume achaenda kunozvisungirira ngachito chakuku. So he didn't struggle. Haana namo yaakaona stereki. Usafananidze zvinhu zvausina information nazvo uchiti ndezvako. Because kwana Judas kana ngozi andina kunzwa kuti yakasara iriko. Because Mwari akanga ari mumashiri muthat transaction. So Marika uya kuchechi isina kuchena. Haina kwanza kustopa rufu wa Judas akaenda kano chisungirira. Which means kuti iwewe nenyaya dzako zvinozongo kutera zvinozongo kubata. Kuno hakusi nzvimbo yekuuya kunochenesa kana kuti kunozungurudza zviwi. Mari dzakachena. That's why uchiona kuti vamwe vanhu vamunoshatisika kuti nezvaakaita kuimba yaMwari. But izvi neizvi zvazomuwana sei? Because tine maexpectations. Nesimba rakanyanya such but van inini newe ndisu tine simba rinopfuura shoko ratinoparidzwa panapa. Because tikariparidzirwa shoko iri tikaregedza kunoriita zvakafanana nekuti harina kumboparidzwa. I want to give you a very good example. Kune vanongoenda kuma hotels kudhara dhara muhotel mega mega there was a Bible. Izvezvi zvakuenda zvichifedha mamwe mahotels asina mabibles. Why? Mabibles anaiona muhotel ainzi aisupplywa nenonzi Gideons. Gideons ikambani yakafomwa nevarume 1888 ndopa wakasangana muhotera wachishare a room. Kudhara ikoko you could share a room wobhadhara half with a stranger. Then 1889 wakabva wazofoma kambani yavo kuti angatiiti inonzi Gideons. Wakasarudza zita rekuti Gideon because Gideon aizikanwa nekuti anga ari murume aiteerera kutaura kwamwari regardless kuti macircumstances kana kuti marepercussions eassignment yakamira even achitoziva kuti kuhondo hakusi kudzokwa aiita zvinenge zvataurwa namwari. Wakabva waiti Gideons wakatsa kutsvaga madonations tichipa mabible for free tichipota tichiisa mahotels because mahotels vanhu vanoenda vachiita suicide because iwaitiona shama tasangana tikutaura nyaya because taenda muone room. Hatingaiti here chimwe chinhu chekuti vanhu pavanenge vari muhotel vari lonely vari away from their families vanowana chinhu chinovavaraidza wakaita resolution kuti I think the Bible is the only thing chinopa vanhu peace and comfort vawatanga and up to now it's more than 140 years the mission iri kuenda mberi even yadzikira. Why yadzikira? Most hotels they are now owned by my Asians. Most hotels they are now owned by Indians. So the hotel owners varikutaivaka isusu we are Hindus, we are not Christians. Hamuti foseredzi mimi weGideon kuisa mabhaibheri mumahotera edu because my clients edu they have not a right a choice. So Christianity is fading slowly. Why? Because the people with power influence are running the show. Ndakuenda chete rekuti usazofurirwa chinzi mari haina basa. Zvine basa rei? Kana uine mari uine motikari. You have got power of influence because you can drive from here to Bulawayo uchiridza music yaunoda yepostori. Wakatakura vanhu vasingafariri postori. Uchitewo even uri kunopomba bhaibheri harikwanisi kukustopa. Rinenge rivo rimo handizivi kuti ninge ravakutarisa here kuti munenge makatarisana. It will be there. Ndichiverenga ndinonzwa kuti pasi rose bhaibheri kana kuti bhuku rinobiwa zvakanyanya is the holy bible. Rinobiwa kupfuura mamwe mabhuku ese wana get rich today how to get rich ese vahabi with the bible. Saka kana kuine mhepo rinogona kutobiwa rakatovhurika peji yakanzi do not steal. It doesn't have the power to stop anyone from doing bad things. Ndinongoenda panyaya yangu yekuti information ndo ine power inenge yauya matiri because ndisu tine simba rekuita implement kuti izvizvi handidi. Izvizvi zvakataurwa mubhaibheri handidi kuzviita. Iro bhaibheri pachezvaro harikwanisi kukurambidza because simba raro ishoma. Iwe ndione simba. Information is power.
Shaunozoita nayo ndo zviri mo powerful. Some they choose to ndikandiku ndakutogara pasi ndikandibudzei one last practical example. Ndisati ndarora my gosh out. Ndakamboenda kuhonde vali kwatete wangu nemusikana wangu ainzi Miriam wandaida kunointroducer zvehudiki zvenguva iyoyo nandatoperera ndikati tete ndava nemusikana zvakasekuru zvakanaka munzi havanongotaura zvakawanda sevanhu vakuru taenda kunorara ivo vangu vaine two rooms pavarara nemusikana wangu ini pandarara nemukwasha ukazouya ndakazonzwa gogogogo usiku paroom chii sekuru tete kwakanaka here tikataivo ndangoti mangwana kana makusumuka kuti ndingazoshaya mukana wekutaura takasununguka but musikana tamuona mainini maita zvakanaka but sekuru musazoteedzere zvinotaura wanhu chikuru mwoyo wemunhu. Alright, what not try which is she? So, information, you're not a pure. Just like information, you're not pure in the Bible. But Shandaka is written iron. I had two options. We check out Kamana Tete wangu ipapo ndo vanawa udza kuti kumakwe ino handichauyi because mandirambidza munhu wandiri kuda. Ivo vakada kusara vari clean. Vanoda kuti vazonzi ndati musikana wenyu haite kana kuti anoita. But zvakataura ndakazvinzwa kuti kana vanhu vachinge vakuzotaura pamberi apo kuri kunzi madecider kuenderera mberi nerelationship. Izvozvo musazozviteedzere. Chingozivai chete kuti chikuru mwoyo. Ndatini handifambi nemwoyo kaini. Handiendi mwa introduction shamwari dzangu. Ndine ndichida inonzi a full package. Tete one point and munhu uyu ndakutochinja namba pandasiyana naye but izvezvi ndinonga chingoti Mwari makaita henyu because munhu andakazowana mwana wangu vatsvuku vane masaka vane madhikozi unotoona kuti dai ndakaramba ndina Miriam tikai tiri kupi. So information iyoyo ndakaishandisa zviri positive. But vamwe vakanzwarona natete wavo mari mwezuro vakaishandisa zviri negative. Vakabva vatotama kuenda kuSouth Africa kutopika kuti kana musati matambira kana kubvuma mukadzi wangu wandibuda hamundioni kumusha ikokoenda vasati vauya. Kana kutama kuenda kufila busi kusina vanhu vanokuzivai votonotanga upenyu hunyowani ikoko. So ndinangokuudza chete kuti simba rauinaro rinoshamisa because iroro ndo rinokwanisa kuchinja zvinhu. Information ingapapidzwa mabhaibheri pakaita mavisions akasiyana siyana nemaanointed patakashaya munhu anotakura achienda kunoita implement pachirungu zvinoshaya basa une simba rinoshamisa inini kana vhangeri richinge raparidzwa hari uyi richizokutsiura iwewe ndounofanira kutotaura kuti izvi ndakambozvinzwa I'm not going to do it. Izvi ndakambozvinzwa ukazviita magumo acho rufu. So ndosarudza rufu here kana ndosarudza upenyu unoona kuti vanosarudza upenyu ndo vanofa vachizounganirwa zvaitwa eoda kudai izvi ndoda kuti Mwari wemunyasha Mwari wamutumwa St John akuitire zvakanaka. Ndakambonzwa mumwe achitaura kuti gore rino muchaputika nemari. Handisi kuramba izvozvo but ini ndinoti gore rino muchaputika neinformation. Ukashaya mari unofanira kuputika neinformation but chikuru kuputika panonzi vakaputikirwa mira yako unenge uripo zvekuti mune mari muhomwe here kana kuti hapana. But munhu anozowana mari ane information mumusoro anoziva kuishandisa zvakanaka. Mwari anotaura neanotitungamirira anowandeva anotera baba vangu ndoda kuti akuitire zvakanaka. Thank you very much.